nganditange nekuti chiko nditanga ne right advantage iripo ndekuda so kana uni ukatora vana baba vedu ndakaona vana baba vedu ndakadzidza something baba vangu namai vangu vakuchembedzana but baba vangu was 10 years older than mom but zvaenderana so slightly ndarari pamberi but gap re 10 years kana ari murume ari fit rinoita senge riri nani but pane madisadvantages hopo age gap rikakurisa palove zvinonetsa. I'll tell you my reasons angu 5 andofungira kuti why ndichiti zvinonetsa. Right now unenge uri single uri kuma 40s woda kunotora munhu ari young, yes akuda zvishwa kuda nemumwe wese but tisakanganwa machanges anoitika yandakataura nezuro. Vanhu vanokuda maringe nezvauri but nekuchinja kwavanoita ivo vachikura newe machinjero avanenge vachiita zvinogona kuchinja. Imbozora Vaseline inonzi Bint Sudan chabva uchingobva kugeza. Saka ukanga watora munhu achiri kuma 20s uri kuma 40 half your age. Some of us tiri kuattracta vamwe vanhu vari kuma 20s, some of vanhu vari kuma 20s they're almost half my age and vanenge vachiti ndochimurudza chifidzo icho chakanaka chifidzo type yangu. Pane tuma problems zvinoitika tokuti right ukanga wamutora achiri kuchikoro pawachamudzidzisa achienda kuchikoro iwe pamurunda kubasa iye ari kubva kuchikoro unda kubasa uri kumuitira maassignment uzamuitovaitira maassignments fair enough hazvibvumidzwi but tikuita oitira mudzimai wako masa so mudzimai wangu angambofoire ndichigona hangu kunyora maassignment ndomunyorera but problem haisi papa. Kuchikoro kwanoenda uko anotanga kusangana neveage yake zvinotanga zvichinakidza zverespect. Baba mwana varipi vari right ringi ichipenya kudai poita zvimwe zvimamodules zvinodzidziwa what marriage domestic violence zvezvingodzidziwa ava vesociology havaregi kudzidzisa vanenge vachidzidzisa mwana andiri kuma 24 years. Mukudzidza imo machita maassignments anokaruka adzidza anoiswa magroups presentation this mupresentation imo munogona kuita mukomana keage yake kana umurespecta more than bambo imimi majaira zvinhu zvekuzimbabwe zvokuti yoe gara pasi kumba anenge akutofila senge anodzoka pastate yekufunga senge ana dedhi vake because kumba iwo uri same age almost namudhara wacho ende unomutreata senge even though muchidanana unomutreata senge unomucontrola senge mwana uko ane munhu weage yake anomutaurira senge apal easily done, very easily done. Nampesera tongofola for munhu weage yake andisiti vese vanodero but you will find kuti kuchikoro kunotanga kunakidza kudarika kumba ndo matangiro azvo. It's a night out today. Oh, I've got kids. Kwandi baba vari kuerenga vabhibhisite iyewe pachako ukaita mwana right now takuma 40s ndikaita mwana izvino matambiro andaita nevana vangu ndichiri ma 30s akatosiyana ndenda tochimudhara chinokosora ndikamanya zvokudzingira vana nokunesa ndenda kuti iwe come back ndokurova kudhara ndaita ndochibata kana chida pfekedzwa napi chikambotiza chidai iwe ndokurova. Babysitting yemunhu akuma 40s babysitting yemunhu akuma 40s haichatombofana nemunhu akuma 30s. Energy levels dzacho dzatosiyana nyangwe tichienda kugym zvatinoita izvo hazvifi zvakafanana. So ipapo panogona kuita maproblems. Wakamboona kuti vana baba vedu vairova sei tichikura but vaning'ina vedu vakazozvarwa izvino zvirigotwe they got away with a lot of things. Mfana wangu inini indairoverwa kukonwa maths 2 or 3 mfana wangu zvino vandakazokura aita kukonwa bepa rose but mudhara dzichamburovi kana dzedza chemberera dzedza dini kana tidzedza akufunga kuti vana vangu ndakambovabatira I don't know. So pati vane difference ndona. Saka even mudzimai unenge unaye gap rikanyanyisa 20 vamwe magap right now muri kufara muri munhu ari 20 years younger than you. It may work for 5 years 6 years but if you don't look after yourself zvinopedzisira zvaa mismatch. Handidi kupa example wangu yezvinhu zvakawanda but even ex-president wedu vaya ukavatarisa negap
because madam stop it ukasangana navo vanokumurudza she's still very but vava kudosvika zana kavaya gap racho rikanyanya kukurisa handisina comment about anything but imimi wongojaja mega kuti zvinenge zvichiri kubaka here ndona ipapo ndopane nyaya dzakawanda ipapa ndopane key area ipapapo right now kana wakuma 40s wangofunga zvokuona bhora wakazembera sofa wakatandaudza makumbo chana chikalaumachikupiringisha gumbo zvakudo anoya zvatosiyana padova nemageneration matatu mumba kune generation ikasvava iyi kwaya generation yako iwe kasvava kari kudonedza matv wakuda kugara mba makarongedzwa musina zvinhu zvinodona chichichichichi zvinosiyana ndikuona zvatosiyana patova nemaconflicts of interest umwe arikuda kuona tv umwe arikuda tamba achikanda macoins mwana anokambaira achienda hazvichapindirani zvimwe nechimwe chine nguva yacho handisi kuti varikazviita vari wrong but kureza mwana wako kuma-45 years age dzediti 40 chakuti nekureza mwana wacho kuma-30s uchine energy zvinogona kunetsa so relationship inogona kuzotonhora somehow mukadzi ndiye wongochinja napi kuti baba sekuru vane 52 vachiramba achichinja napi zvako hazvichatoiti iye kana kunopika mwana kucrash chako chaiko vamwe vabereki vana vanomanya mberi kutiza mubereki achisara mota because don't come because dad vakuluka sagrandfather vamwe vana na dad vari young vana dad vari young and pari zvino vana vangu vari kuchikora kuti vamwe vana chikora kuti you've got a coolest dad and zvana zvangu zviri kupoza you've got a cool dad and ndiri kunzwa cool dad pari zvino but ndikazorora mumwe mukadzi maybe 10 years from now ndenda kunzi grandfather, is that granddad? No, that's my dad. Hazvinyanyi kumeka sense. Zvimwe zvinhu zvidiki zvatisingatarisi zveduka zvinogona kuzotiafecta pamberi apo. Depending. Kupedzisira mukadzi wako iwo ungokunongedza negumbo ava varuka chinongedza negumbo haakwanisi kukupointa ndo murume wangu uyu zvinenge zvane kakunyadzisa mukati handisi kuti zvakadero same applies nemova namama muri kunonyukura listen situation zvakaita izvinoka hakuna munhu ane dzakakwana ari kuzimbabwe angatoramba kunyengwa kana kuda mukadzi ari kunoku achiziva kuti zvinondipa ticket rokuenda Britain nenzara iri kuzimbabwe ndandiri kuzimbabwe recently unozoona kuti kwakuita senge kutanzania kuti munhu atomboziye kuti ramangwana rakadii yangu yonguti as long ndichirarama chikuru kufema unozoona munhu panapa vanhu vari kuweka hard but chikuru kwakungofema wakatosvika unotoonekwa kuti uyu munhu abva diaspora uyu grocery chairo upedzisira watonyara kutenga grocery pandakatenga grocery was grocery maybe 100 pounds inenge 1000 something bond ichadarika bond vanhu vachikutarisa vachiisa mutroli so usingavhinyuki vatanga kutarisana so kuti uchikaenda mazisafu aya mazibhayesi po 10 uchikaenda kwauri zvikuno wabva diaspora ka unodoonekwa difference and ndo situation iri kuzimbabwe vamwe vane mari yesu vanhu vari kuita mari but even vacho vari kuita mari unyatsoona kuti getsi rikada zvaro kungoenda getsi raenda so munhu akaona kuti kune chishugamami chiri kuuk chaasingatodi but chiri kumusaunda nyaya yekuti chingangomukwidza ndege I'll tell you before ndavaenda kuuk nini ndakaona chimbuya chaindida ndaitora ndawana lie ndaiaccept because situation pane pakunyenga patoita chipemba vanhu vari young ava zvibvunze zvinhu 3 kune anoda meal ticket ari kukuona senge meal ticket even vanasekuru vedu vaya vaiita barika veve vaitorora nokuti wavasingangonotori barika pamunhu anotambura ka kwaitorwa hurudza munhu anozikana kuti anorima ndiye aiwanzopuwa barika vamwe vairoramba kuita musengabero kuti aiwa mwana ndatiza naye ndoda kuroora zvangu but vairamba kuti aiwa ukosaenda kunzara kwaitotorwa nevanorima semaplies kurima kwachinjaiko zvino vanhu vanoda cash chiyangwa anokwanisa kuroora ane higher chance yekuwana mubhebi kudarika munhu anenge asiri chiyangwa nokuda kwecash but iwe ukaziva kuti uri chiyangwa unogona kufungwa ndadiwa nebhebhika
murume anokuda anokupfimba same way nemurume asingakudi. Mukadzi anokuda anongosounda the same way nezvaasingakudi. Saka panoda munhu akangwara unyazoziva kuti ilove chaiyo chaiyo. And sometimes inenge iri love chaiyo chaiyo, but yozochinja. Reality inokicka in. Saka magearbox moda kunoshipa, kana wafunga kunoshipa munhu, imbotesta motikari yako kuti okay, magearbox aya zviri kupindirana here panapa. Zviyona ndiri kushandisa iyi ndiye ndegereka nditi uona kuti zviri kuita here. Vamwe venyu muri kutotorana musingatocliki at all. Andomunza ndichamuchinja tava kuUK. Shamwari mukwidze ndega wamuchinja. Mai vake vakakona wamuchinja. Awira munhu anoda kundichinja ini. Pane pamese vari valive vachaona video ini. Do you honestly then think you can change me? Nyangwe mukandibhula ipapa mukandibhula. Do you honestly think you can change me? Zvandoita zvandoita zvemusoro wangu. Ndakakurira muchechi. Ndakakurira kusunday school. Pazvimwe zvandakuita izvi ndezvemusoro wangu. Zvandikuita zvose zvamuona ndichiita izvi ndezvemusoro wangu. Zvese zvemakepesi chichi ndezvemusoro. But handizviti ndichinja. Ndotochinja ndega. Ende kuchinja kwacho dzimwe nguva chato chachinja age ndo ichandichinja yoga. Hanzi saka pa pekuti reality is now kicking in. Chinenge chakuitika. Reality no kicka in. Amanda mira ndikudza. Ndokunodana newe Amanda, let's say you're 22 now. Ndokunodana newe ndokupinza pa routine. Ndichiri energetic. Right now ndichiri energetic 3 times, no Viagra, nothing. Ndichingodla carrot rangu. Mvenyinje no Viagra, nothing. Ndokupinza pa routine. Todana ndokurora. Iwe chine 22. Tochova marriage ndichikurova 3 times a night and ndaingoita mazuva apfuura. Now ndichingorova 3 times a night. 7 p.m. 12 midnight to 1, 4 to 5. Ndichienda kubasa. Ndikusiya. Ndichirohwa. Hazvirambi zvakadero. Zvichapedzisira zvobhowa. Senge isusu matraditional varume vari kuma40s vane style one. Muri kudzidza munodawo zvimwe zvinhu. Muchadawo zvimwe zvinhu zvokuti pakubika dzimwe nguva uchingobika ungoona wangodangwe nekumashure. Zvinhu zviri creative. Muchada zvana handicap. Yoda nemunhu ari cultural kuma40s 50s anotiudza kuti sabata ruoko rwangu iwe. Kuti mubate kuti kuti daddy. Haungati baby kumunhu ane 55 years anyway. Anone 30. Haukwanisi kuti hey baby. Ndoona vanhu vachizviitawo kuti baby. But hazvimake sense shamwari. Sidhara rainende grey uchiti baby iwe rakaenzana mudhara wako. Kana even waenda kumusha kwako kuti baby. That's what izonzo kuti daddy. Zvino uri kuti daddy papa kwarapa vanodavira ukati daddy uchidana murume wako daddy. Oh sorry, urudana murume wako. Andikona patori neka confusion ipapa. It sounds okay. Mari pane pamwe pasikashande mari. Right, ndakupinza pa routine ndiri kukwesha every day 3 times. Ndozosvika pakudhiniwa manje age yobva yati no. Shamwari. Because as you get kuma 40s, but 40 ndo patiri pa peak. I think murume wese ari pa peak between 37 and 40. Ndo paanenge ari pa peak. So ngodai kungofunga kudai nomira ita danda. Iko zvinotati kurei manje. Iva vachiri kugona vashoma. Percentage yevanhu vanogona ita 3 times a night at our age kuma mid 40s. Vava vashoma. And iva vanoita 3 times a night. Vamwe vacho votonida. Unopedzisira kunida. Sometimes unongoida 1 minute. Uchiri kutanga uchiri kuma 30s, 20s. 1 minute. Egona udomira isati yadomborara yodomira futi. Anditi. Iko zvino nokukura unoona kuti nguva baba uda mbotanga vambododangwe vambotambisa kutombonoweta kumbodidira mvura inotonhora votombonida kukrenkewa kuti imire 30 minutes kuti imire. Pane time ichatozosvika kuti hapachanedi 30 minutes potoda day kana kuti zvimapirits. Kozotosvika time yekuti haichati day potongotata rimwe zuva kutoita zvokuti maimona uyai yamira uyai mukanonoka inovata kurumidzai. Inotozosvika situation iyoyo. Zvinouya anenge achiri young apa ndo panenge apa peak. Warudana nayo ari 20 years young. Peak yake haisati yasvika. Iwe wadarika peak yako wakutoita anticlimax. Uri kudai. Iye ari kukwira.
kana chikwira chimwe chidzika zvino pane pazvinosangana chimwe chikwira chidzika masanga chimwe chidzika masangana kudai iye achikwira. I'm telling you anosara kuzoti 36 pandai kudzaine zuro ngati mukadzi kana ane 36 years to 40 be very very careful, revisit your marriage. But 36 to 40 ndo panenge ari body yake ndo panenge chinyatso kubalance mahormones akuita reality check chava chinyatso mahormones emukadzi anyatsotaura garapa level. Imi marume ndo pamwe makazungaira zvapamwe muri 46 years old sadza rangu rabikwa here iwe pfungwa dzako ndedzesadza iye ndo paunonzwa masainga yekuti aidye sadza iyi tete handina wavinga izvozvo. Vamwe varume anotokudza handina wavinga izvozvo, ndine zvandakafambira tete. Kumurume zvachibuda kuzvinda nokoko anenge achishandisa senge Man United gore ratakambowina Champions League history. Matakandakara anyara dzamwana unozatsume kuti matakandakara anyara dzemwana vakuru avangu vaiita tsume idzodzi musamwati vaireva masweet ndina angu ndingofunga psychological kuti vaireve matakandakara anyara dzemwana kureva kuti vana vamuri kuroora ava zvokuti ndakambokutundisa 2 years ago ndakambokutundisa hazvimunyaradza hazvipedza have zviya zvokuti ozviudza kuti ndichangokuroora, do you remember baby? Vamwenyu munoti baby churangara ndichambokuroora papa ndichangokuroora zvataita ndaita rungani baby vaudze ndaita rungani. Hazvinyaradze mwana zviya akushande mareference. Matakadya kare anyaradze mwana ndo pakabva tsumo iyoyo matakadya kare anyaradze mwana. Vamwe vakati mugota unopiwa nyerere. Vakuru vaita tsumo yavo imwe inobatira vanhukadzi mugoti unopiwa nyerere kuti musakumbira bonde. Zvine zvainyadzisa kukumbira bonde dzimwe tsumo dzedzedze zhinji tsumo ndedzebonde dzedze kuti unokumbira bonde kumurume mugoti unopiwa nyerere. Vechidika mwana asingachema anofira mubereko dzopesa mwana asingachema anofira mubereko unofa unoita 2 years unombokwigwa akasataura. Vamwe vaitwa pabarika so unzi mugoti unopiwa nyerere saka dzaita zvongogaya nhasi ndorambonokwira uyu. Vamwe vati ndakusuva vedu nhasi muri kuuya here ndabika sadza neu dzaingonoti murume anenge ana vakadzi 4 aingoenda kwabikwa chicken nhasi uyabika muriwo handisikuendako but vavanoda vakabika muriwo vaitora usavi hwechicken hweindiwa nawo kune waanodisisa uyu. Vapedzisira vati mugoti unopiwa nyerere ndidzo dzedzitaura dzikinga mugoti unopiwa nyerere dzichitaura dzisaembarasiwa hadzigoni kuvagona because vamwe vana vechidiki remember dzedzine vana vadokura ka vari kuma30 vahombe kumukadzi umwe wechi3 vana vakanzwa kuti kune nzara ukanopesera ruma mukadzi wababa because vaigara pasame place. Saka that is mugoti unopiwa nyerere kuti vana vasanzwa kuti mudhara dzakurirwa uko because remember hama yacho chete anenge achingori wokutanga mukadzi wokutanga mwana womukadzi wokutanga anenge ari same. Ini ndiri same age nevamwe vakadzi vakaroorwa nana bamunini vangu same age. Vamwe ndotori vahombe kwavari so bamunini vangu vakaroora munhu ari yanga ndandisi pabarika bandora kuti muningi nawadhedhi vangu inini vakaroora vamwe vakadzi vandotori same age navo. Unonzwa manje imagine wozonzwa vachingonzi nhasi handinapo ndakutokwanisa gore vedu vemusina mbouya mwana wechikomana ndichitovata ndichimutswa neweti chavapindira handiona. Saka kwaizonzi mugoti unopiwa nyerere zvazvokuti mugoti unopiwa nyerere musataura. Tsumo dzedze vanhu kare dzedze dzimwe dzacho dzadziri dzokuvhara urema ujokerwa kudhara zvaitika ndezvokudai so vaita ukaona mukoma achitadza kumetisa kunomboresa vaiunza muning'ina secretly mukoma enda kana kubasa kuharare muning'ina imboita maiguru vako please it's a secret. Vamwe venyu baba vakazvarwa vane ma50 years 60 muri vana bamunini dzimwe nguva urema iwo hwaivigwa kusvika murufu dhedhi vako vasingatombozvari oti bamunini handivape mari ndoda pa mudhara wangu shamwari amwana hamurunyima mari avandivana baba venyu. That's not what I'm trying to say zvangu panoko the culture yekumusha yanga iri very very good vaikavhana nawe ndodatande kuti age difference tisazoita carried away because zviri nani urore munhu ari slightly close to your age. I'll tell you the reasons.
zvine disadvantage 5 advantages 5. Ndotanga disadvantage. Kuroora munhu kadzi ari close to your age. Right now vakadzi chavo vashoma vanoda bonde mudiro unoita murume. Well, topa inini for example, inini ndongadzi kutasenge dzakadambuka unoziva bumbosunga svinura vakutoda bonde ngosvinura bonde ungubuda kuona mukadzi akangofuratira akashama otoda bonde. Vamwe vakadzi vari kuma 37 38 39 40 vanorida but vacha ndevavakuudza kuti love, kana mukadzi are between 36 and 40, love is not all about sex. Isusu varume manje vavitofunga kuti love is all about sex. Kubva pa 36 kusvika pa 55 vari vanofunga kuti love is all about sex. Ukangodiscussa love vanofunga sex. Zvinovea musoro momurume ukangotaura zvelove. Havambovi zvemapresents kuti ndatengera mwana birthday card here kana ukangoti love. I think ela anenge akamirira lula o akamirira opa umwe vhuyo akamirira kuti vhura iye akamirira kuti yese I don't know ameno ndo zvinofungwa nemurume. Zvino mukadzi ari between 36 and 40 ukati love, definition yelove hazvina chokuita nebonde. Bonde rinotozoya last. Love yemukadzi ari kuma 36 under attention. Munhu kuti akati munoziva varume pane zvinoitika ukanzwa mukadzi awisa ndiro kukitchen, rega kuti iwe ndiani uri kuputsa ndiro. Vakadzi havachadi izvozvo. Vakadzi vari kuma 36 ndiro dzikawa kukitchen, baby are you okay? Ndozvavari kuda kunzwa. Baby are you okay? Hauna kuva here baby? Zvina zvokuti mukadzi asuro ukambona mukadzi anosoro are you okay? Hauna kukuvara here? Voda zvamaita zvokuti upfutse kwaari usura mubhedha voda kunzi baby hauna kukuvara. Kuvara nini? Kuvara nini chisuro chawaita icho? That's attention. It sounds silly and stupid, but trust me, those who do vakadzi between the age of 36 to between the age of 36 to 40. It's all me. I'll tell you the varumanukadzi. Let me tell you. Varume between the age of 36 to 40, 50, 55, 55. Tinongofunga kanzi mukadzi ndine hombe ndozvaitaura nevarume yangu inikamira inorova makona ese ndandiri mugonyeti ndakamutsemura ndiri mugonyeti. Ndiwo zvinofungwa nevarume. Varume vanofunga kuti bonde rakatonga. Saka mukadzi anouya chikudza kuti you know what, bonde harisi wrong but harisi everything. Kana bonde imbasera handona dzainzi mbasera mengo dzokuti unonoodha kokoko muridzi wemumengo pati uchitora idzi dzimwe 10 idzi ndidzia dzokuti okay watenga idzi dzinokupa profit, kokoko rinokupa profit, pandokupa dzimwe 10 idzi dzokuti ugonowana profit pamusoro peprofit. Sex itorei sembasera. I'm talking of mukadzi are between 36 to 40 zvichikwira, because kwavari vanoida sex handirambi vanoida, but haichangoziye kuti unongo unosvika uchiti mamwana yamira vhurai makatota handei let's go. Isu tikakuona mukaona chinakirwa tichifunga kuti mukadzi anakirwa saka iri bono. Vanonakirwa varambi kunakirwa but hazvichina impact yava vanazvo. Takavafula from the age of 20 to 30 kusvika vatozona kuti aiwa isexi tinogona kuiwana chero pachidhori. Vanozviziva kuti zvidhori zvinodoita beta. Vanozviziva kuti vamwe vasikana vanotovaita beta. Vasikana vazhinji more than you think. Vakadzi vamunoona ipapa vakatombotry chilesbian havazokuudzizva shamwari yangu iri kuya kusleepover tinomboenda vanotombokisana mumabha ende vanotoziva kuti unoziva kukiswa nomukadzi ka kotori nani pane kukiswa. Dzimwe ndebvu dzedu dzinobaya padzechimere mandebvu idzi tichitembera varume hatizvizivi. Sekuru vangu vaibaya vaiti vuya lapa muzukuru baba vamai ndoenda tichikabewa tochonyana isu zvizukuru tochonyana wabayiwa sekuru vuya lapa hayo muzukuru vasingatozivi kuti vakutibaya nendebvu.
imimi manje chinopati mukangana ndebvu dzinobaya muri kukangana ndebvu dzenyu dzinobaya sidzaibaya dzana sekuru dzaibaya amudi muri denial kuti masvika pastage iyayana sekuru. I was thinking mudhara wangu recently aiva 40. I remember mudhara wangu ari 40 years old. It's not very far away. And suddenly ndakatodarika 40 nakuti saka ndiri pastage iyaya yaiva mudhara wangu. I need to change this and change this because vana vangu handidi kuti vafile zvandaifila pana mudhara. Mudhara anga asiri close to me. Mudhara aita akauya so ndochinja maitiro. Mai kana varipo ndoita senge ndiri bhoo. So ndandisina relationship yo but iko zvino manje vafana vangu ndoudza kuti inzwa vafana vepano mabhebhaya mudhara wanga asingazivi ndandava kutoziva zvokupfimba at 12 years old mahouse girl aitombondishandisa chindita ndandava kutoziva zvakawanda mahouse girl aindibatabata yaputinoti abuse but vana moms vaingoti sunday school waindokandoona sunday school nchoro vachitamborina vati mwana hana chanoziva but atava kutoziva zvese ndaimbonorarana nababa nichivanzwa chitaura nichiridza ngonono zvenhema chiteerera mastaira kuti zvinodhinwa sei chi ndamtina vana baba nini vakarara pesera ngonono dzakutonditadzisa kunzwa ndichiteerera nababa nini kuti lulalo lainoitwa sei. So zvinoitika zvokuti imbe muchingoti vana vakarara. Relationship yandainaina namudhara wangu haisiyo relationship yandodaita nevana vangu because ndakaona kuti vana mudhara vasingatozivi kuti vakazvara nhubu and vana mudhara vanosunga kuti vakazoona munhu amitisa 20 kuti pamwe zvangu izvi no mudhara taipractiza kumombe kwoko pamaitirega china kuti tichipractiza neshozho wati idiri zvinhu zvakawanda zvinochiita kumombe kweke madhorofia anenge achi iwe vanhu vamwe vaitokwira manzvinyu. So what I'm trying to say ndezvokuti relationship dzedu yezvino as parents ngatichinjei. Sit down with those kids, don't be too dirty but talk to them because kuchikoro vari kudzidziswa. Do you know kuti mwana wangu akauya chindiudza changoya ane 9 years taratidzwa pono kuchikoro. It's part of a lesson because vanozviziva kuti iripo painternet vakutodzidzisa vana especially kunana UK. Vana vemuuk vanotodzidzisiwa vanotoona pono vakutoiziva imi kuti hallelujah musataura zvinyanzi go and sleep you chindonovata uchiti ndanovata vana vanenge vachitoti havazivi ticha akauya ne5 mapono. So usyllabus mwana wangu akandoudza dede ndiri close to my son muhombe ane 22 years anombotoripo pafacebook dede tazviratidzwa kuchikoro taratidzwa zvokuti nezvokuti kuchikoro zviri nani mwana wako adzidzisiwe newe. Mwana nai mama vana vanobva nepai iwe unofunga kuti mwana arikubvunza kuti vana vanobva nepai ibaranzi no ari kukubvunza because ane imwe answer yapiwa haasi kukubvunza because azivi. Stop assuming. Vabereki vedu vaiva neassumption kuti vakandoona ndakadaunza akurara mwana waye akutorara akurara no. Stop assuming. Bvunza kuti wakurara here because ana moms yaiva easy. It was easy kuvatsotsa na moms namudhara karara vana vazhinji vairara mumasame room vaya vaitosvinura chiona lula ichiitwa vabereki kakave gumbotinzi akararaka uchazomutsa izvo takasvinura unenge wakatosvinura iwe. Vabereki stop assuming. It's very very bad kuasuma because assumption haisi ball kutobvunza kuri nani. So I'm trying to say ndezvoti gap remakore rikanyanyisa. Unogona kusipaka one 45 years kuti ndoda mbotora kane 35 uyane dzimwe nguva kutotora ne 32 ka kutora ne 32 ione 35 kotori nani pana kutora gap rine 10 years pakatapa. Hanzi na shanga shanzi vana vanotengwa kuhospital vana vanobuda pamupimbira mai vangu ati mwana anobuda pamupimbira ndotarisa mupimbira wamama ndotarisa makuriro akaita musoro wangu ndetovanzwira tsitsi saka mama havazivi saka anobva pamupimbira apa ozoya dumbu ndariona rakafuta tata kuzvisa kuti mai ane nhumbu saka kuzobuda mupimbira mai vangu ane tsapfombe saka ndaitesa munotemwa neshanu apa hazvigwadzi kuzvara kunogwadza tonyarira hedu tasiri so inquisitive like now zvino asi kumahomework anotamba chaitikanganisa kumahomework. Let me tell you, let me be honest vananzi kumahomework taizviziva kuti pane chinhu chinofanirwa kubuda kana kakwira pamusoro pemusikana
taizviziva izvi tata kuzviziva. So waenda pamusoro pemusikana nemuromo iwe tisitaita nemuromo nemuromo handiti uchingoitawo zvanenge uchitaura pamusoro kazhinji kacho isusu vadiki tainongonzi ndai mbudzi taichichi but vakuru manje vaitoita lula but vaikwira pamusoro voti asha vachiita zvezvekuchemera nemuromo vari pamusoro chimuka yemadhamu tapedza vaizviziva something chinofanirwa kubuda but vasingazivi zvaizoitika ndezvoti patinotena 4 12 13 paita ainzi mawet dreams ndopawaizorota wobva wakacheneruka kwese uku wotobuda wakavanda uchinozvipuku kuti umuka wakacheneruka manakidzira yaraita wedreams rarite confuse because hatina vanhu vaigara nesu vasikana wavo dzimwe nguva kakawanda itoti dzimwe nguva makagara nevasikana ropa rodo chibodo titoseka kuda ropa. I remember kama kampana nichamutaura because anomupota achimboya pamalive angu achitoseka sisi vake dona ropa. We were young. Akuvara taitisatomboziti ndo rinonzi period kangojumiwa kangodona rungodona handili zvambika adona ropa mukitchen vemona tikatoenda tinoona ropa vabereki vangu zvibhatabhata it's okay chuya kuno mwanangu zvaizonoitwa ikoko woiswa makotoni bcause vasina kana chitende chejira rakasakara kuti unoisa vapasingaafodi iko zvino zvakumeka sense saka vanhu vaenda kumaperiods paya deno vaidodana mwana iko zvino what I did before my daughter was kuti ini ndiri mwana ndakanotora bhuku ariko kulibrary anotaura zvemaperiods ipai vana vaverenge vazive kuti maperiods chii jeko iro rere ngavazive jeko chii kana rorwadza vazive kuti rinokonzerwa nei zvii to give them information iyoyo because kune kwavanonopiwa imwe and you don't know where they get it. They get it from internet. Right now munhu akangonzwa apa zvino ndinomurudza simbi ndinyanzozviziva kuti mamurudzira ndoita simbi ari kurwadzisa this side rangu but at the same time ndoziva kuti ukagoogla side rinonzi hati yazodii saka kaparanoia kuti pamwe hati yangu yazodii pamwewo zvechovo hati yerude ungozoona munhu akolapsa one day apa but what I'm trying to say ndezvokuti vana vavo mukarega wavaudza vanogoogle Google, nditicha umwe anongotaura zvada uyo Google wavabudza kuti ukaita jeko wadova pedo kuita mimba kana kuti hausazvari voti ndakatoverenga jeko handizvari okay vyatirowe nyoro shamwari kama rakava ne15 korohwa nyoro numbi yako ndakanga ndaverenga zvikanzi jeko rikunoita tusazva handiti wavona manje gara nevana vako pasi vadze nyoro haiite not only that kune zvirwere vana vevakomana vabudzei kune zvirwere kune chichichi tell them unoona saka age gap rine advantage ndakudza ine madisadvantage ndakudza yekutanga yekuti physically umwe anogona kusaita catch up kana rakakurisa I can assure you that I know kuti by another 4 or 5 years handifungi ndichiri kuita zvandikuita izvo handenda chinja but kana mukadzi wandicharoora ari 10 years younger who is there to tell me kuti iye panenge ane pandeda ndakupera simba ndangorezuka ndakadai iye pamwe ndo panenge achinyatsa kumira neshoulder achiti deti ndiri kuida ndabva kubasa iwo ndoimutsa neko uda ndirove neshamera isi kumuka iyo saka mwana wavanhu achaigarira kane ona hoyo mwana wavanhu uyo aenda kucollege it's true physically murume should be older than a madam but vari vamwe varume vari older than vana madam ivava nditi asi vasiri fit vamwe vanowanza fodya vamwe vanowanza doro kune zvimwe zvinoedha futi zvinokonzera kuti iwewo physically iwe ziva physically yako kuti how do you cope vamwe varume nothing against mukoma vanoroora bhevhu takamutarisa patinoona bhevhu ari active hakuzi hazvingopereri mukutamba zvezvabhevhu izvezvo bhevhu ari active and we just hope our brother who is very active because vanenge vane problem apa bhevhu ari active and bhevhu ane attention bhevhu mucelebrity and ucelebrity hwake tinoziva kuti huri pachii and bhevhu
makariona bhodhoro richipinda saka bhevhu akatakura. So we hope kuti mukoma vanenge varoora age difference vakaicalculate vakadini. I'm not there to discuss people. Anoda ndikuudza kuti sometimes cheka kuti exhaust pipe yauri kushandisa negearbox uri kushandisa zviri kuenderana here nezvauri kunopinza. Irori usaisa zvinhu zveparori pangoro, handisaisa zvinhu zvepabhasikoro parori, unopisa engine. So zvinhu zvimwe zvatetifanirwa kucheka zvoti okay, ndivarora ndakawana kamusikana kanondida. Vamwe vanyu vanenge wadirwa muscle yavanenge wadirwa icash kuphysically vanomboshinga. Mambona dzimwe nguva kana muri marriage makanga maroorana for a long time, mukadzi anomboshinga kuti murume kuti hazvichamiri izvo. Mukadzi kuti okay baba, ndakati for better for worse I will be strong. Ombogara mwana wevanhu 1 year hapana lula, 2 years hapana, hatombodariki 2 years kunotanga kuba. Ende kukatanga kuda lula kunhu kwachona kune ma-actions handinoona zvaita mombe zvadzaita. Mombe hadzi kana makafudza mombe yaiti kana yoda kubonde yoda lula, bhuru rikanonoka kufembedza, because bhuru rinofanirwa kufembedza painoita weight kudai. Makaona mabhuru zvanoita rinocalculate bhuru kuti munhu uyu hausati ready for bonde. Paipa munoona bhuru, God created that way. Bhuru rainofembedzwa, but dzikawandisa bhuru riri 1 raizowandirwa. Mabhuru ekumusha kwedu aiwandirwa, because remember richichesa 1 by 1. Saka dzimwe dzacho dzaizoshaya anotevera, tetiri too active bhuru slow, roti rikakwira romboti roda kudzika karachembera. Ndosa vaizomaindisa kumarket, vaida mabhuru anenge ariya nekuvanhu zviriko. So zvaizoitika ndezvoti mombe sometimes, mombe hadzi kana yoda lula yaigada bhuru. Ona mombe ichigada bhuru, hamusana wambozviona. Hanzi, you are an absolute disgrace of a Zimbabwean man. Thanks Laura Moy, I don't know you. So bhuru zvaraizoita manje raizoenda pamusoro pehadzi. Zvarinenge richita bhuru paipa rinenge richiyeuchidzwa nekahadzi akati listen, it's my time. Ndopauzoona tumwe tumabhuru tudiki twaitozopesa twatojoinawo, because bhuru hombe harichagoni. In life, I don't know you. I won't even check your profile. Urundi toka Laura Moy. I don't know you, and I don't want to know you. If I want to know you, I will block you. Because I did not come anyway. I don't know you, and I don't even want to know you. Shima ghost account from native. Saying I don't even know. I've never met you. Munhu vamwe vacho vanenge vachida attention yako, vamwe vanhu vanokuda, vanhu vari panondida, but I'm still very cute. Saka munhu anenge achikuda hausi kumupa attention, ungove kutuka, you're an absolute disgrace of a Zimbabwean man. Pamwe murume futi akatotoregwawo mukadzi. You're not a ghost account, but I'm not going to check your profile. I won't check your profile. Whether you're a ghost account, I won't check your profile. Whether I don't have time. You check out your profile, right? So guys,